Don't the detective sergeant Andiseni, ndoshandira paCID cheIntelligence, which is criminal investigations department, drugs desk. Chituko chataunganira pano chituko chakakosha. Tiri kuita inonzi anti-drug abuse campaign. Tichitraya kuti tiite inonzi drug abuse resistance education, kuti vanhu vazive zvakashatira madrugs, vachiziva zviri kukonzeresa kuti vana vapinde mumadrugs. Taungana pano nekuti tichitarisa nyaya yemadrugs muchitungwiza muno yakanyanya. Saka ma-effects achona ndiri kuona mazhinji ndeyekuti availability zviri kuwanikwa. Saka tinofanira kukata kuuya kwemadrugs. Pano kushayikwa kwawo ndokunobatsira, because munhu kana apinda mumadrugs anoramba achada, apinda muaddiction. Taunganidza nevabereki kunyanya, nekuti vazhinji vabereki vachona ndo vari kuita izvo zvekutengesa madrugs. Madrugs ari kusvika kuvana achitengeswa nevabereki. Taunganidza mapasta kuti kana vakuenda kumachechi vachidzidzisawo vana nevabereki vavo kuti madrugs akashata. Madrugs ane effect yaanawo pamunhu. Munhu anogona kurwara, anosangana nema-effects akaita seinonzi paranoia, anofear, anenge akutya vanhu, anenge achida kuzvidhifenda. Ndosaka muri kuona vazhinji vacho vari kupinda mukukomita macrimes akaita sana murder. Vozomwe vacho vanenge vachitoda kuzvidzivirira nekuti vanenge vamuaddiction, havachaziva musiyano wekuti vanhu vari kundida kana havasi. Plus munhu kana amumadrugs anozvidistensa from vanhu vanomuda. Saka takaungana sevabereki nevana vavo nemapasta nemapurisa ese ari pano, tiri kuitira kuti tese tisende one voice, tisende one message yekuti say no to drugs. Chekutanga regai nditende mapurisa nechirongwa chekuti tishambadze shoko rekuti ngatiregei tiita madrugs. Semadzimambo tinogara tichishungurudzika nekuti ukaona hunhu huchishayikwa pamunhu, hunhu huchishayikwa pamwana, iwe semubereki chokwadi uchitarisira kuti vana vako vaite zvakanaka unoshungurudzika. Saka ndiri kutenda mapurisa kuti iko zvino izvi ndofunga vaisa hwaro nekuti titange kukurudzira shoko zviri mumutemo, tichivakurudzirawo mapurisa kuti kana vasangana nechakaipa choga choga chinoenderana nedrug abuse ngavasunge vanhu. Imimi pachinyakare tinoziva kuti hazvina kunge zviriko izvi. Chamungati chiri kunyanya kukonzeresa kuti vana vemazuva ano vatore zvinodhaka chii? Kana ndakatarisa ndichidzikisa ndangariro dzangu kuti kusei vana vari kunaro kamwe kafreedom kavari kuwana kasiri necessary, kekuti vana vakuti tine marights edu ekuti kana ukamukarira semubereki mwana ari kuignora kukarirwa kwaari kuitwa ikoko, achingotarisira kuti hapana zvavanondiita. Kune dzimwe nyika you find kuti kana ukatorova mwana wako iwe kumurovera kuti aite zvakanaka unotosungwa. Saka ndo kwavari kutora hunhu ihwohwo hwekuti kana iwe uno iye zvinezvi kana ukarova mwana wako chaiye chaiye ndakutonzwa kuti unosungwa. Saka kusarohwa kwavari kuita iko, kusakarirwa zvine simba kwavari kuita kuti vasvike pavasvika ipapa. Chishuwiro changu zvakanyanya ndine kushungurudzika kwakanyanyisa nekuti vana vedu vari kuparara. So chikumbiro chandinacho kune uyo mwana uri kukura, kune uyo mwana wakakura, watingati kunyangwe vanhu vakuru, vana vari kuita zvemadrugs, taikumbirisa kuti dai vanga vabuda munyaya idzi nepamusana pekuti haisi kuzoshungurudza iye chete asi inenge yatobata kunyangwe munyika, mumba maanenge ari anenge atokuwadza, nekuti mubereki uchawanikwa wakutsvaga mari yekuti akwanise kumendesa kuma-rehabilitation, imari inenge yakutobuda. Pamwe panenge patodiwa ma-nurse aids kuitira kuti akwanise kuchichengetedzeka, akwanise kuchibatsirikana munyaya dzemedical attention. So inyaya yatinokumbirisa kuvechidiki vari kukura kuti ngavasiyane nezvinodhaka. Hazvisi kukuwadza iye chete, zviri kukuwadza kunyangwe munyika medu. Ndova
vatungamiri vedu vemangwana. Naizvozvo tiri kuti pasi nezvinodhaka. Zita rangu nonzi Lennox asi rekuimbisa nonzi vaccine. Ine madrugs angu dombo nengoma dzaidira dzaidzana kuvhendato asi mbanje ndodzandingamufuza inofana ibhema mbanje ndangonzwawo kunakirwa musoro nonzwa kuti ndinge mainzwa chii mbanje pambanje pambanje unonga kunzwa kusafunga zvakawanda kana kuti una mari kana chichichi. Ndingabvunzo zvinhu izvi wakazvitanga pazera ripi? Banje ndine 18 chakatari muzitori banje ingori influence kubva kuna vamwe asi maizowana kuti maita zvekutenga here kana torima mega banje totenga mari maiwana kupa mari tingatikuwa selo kurosha musoro chichi but situation yembanje yasiyana nedumbuka singumanjiwo tine malimits ari nani but mutoriro totoutywa kwanembanje. Imi mirundudza kuti mutoriro hamunambopera mautora? Zita rangu ndonzi Tadiona Shemakoni kana kuti Fela Youth. Okay. Nhasi tiri panapa pari kuitwa zvedrug abuse campaign. Tiri kunzwa kuti muri vevamwe vakanga vachikuta zvinodhaka izvi. Chokwadi here? Okay. Makatanga kutora zvinodhaka mune zera ripi? 16, 17. Okay. Pari zvino muchiri kutora here zvinodhaka izvi? Maybe ndingangodawo kuziva kuti zvinodhaka zvekutaurwa nezvazvo zvamaipfuta imi ndezvemhando ipi ndezvipi? Tinonzwa kuti kune zvinonzi dombo, kune mutoriro, kune kambwa, kune mbanje. Mungatizivisawo kuti zvamaipfuta imi ndezvipi?